Mhuri yeZimbabwe mamuka sei? Kwese kwamungadaro muri kumativi mana enyika. Toda kutenda Mwari nechipo cheupenyu chaatipa. Tinovimba kuti mamuka zvakanaka kwese kwamuri. Mangwanani ano tichaverenga shoko redu richibva kubhuku inonzi yaJohn chapter 21 rinova bhuku rokupedzisira mubhuku iroro. Tichaverenga kubva pavhesi 15, 16 ne17. Musoro weshoko unoti iwo Jesu anosimbisa Pita. Vhesi 15 inoti iyo vakati vapedza kudya, Jesu akati kuna Simon Peter, Simon mwanakomana waJohani, unondida zvechokwadi kupfuura ava here? Akati, hongu Ishe, munozviziva kuti ndinokudai. Jesu akati, fudza makwai angu. Vhesi 16, Jesu akatizve, Simon mwanakomana waJohani, unondida zvechokwadi here? Akapindura akati, hongu Ishe, munoziva kuti ndinokudai. Jesu akapindura akati, chengetai makwai angu. Vhesi 17, akatizve kwaari kechitatu, Simon mwanakomana waJohani, unondida here? Pita akarwadziwa nokuti Jesu akanga amubvunza kechitatu achiti, unondida here? Akati, Ishe, imi munoziva zvinhu zvose, munoziva kuti ndinokudai. Jesu akati, fudzai makwai angu. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake mangwanani anhasi. Mhuri yeZimbabwe, mashoko aya anotaurwa naJesu mushure mokunge afa, amuka, akuda kukwira kuenda kumusoro kudenga. Mashoko aya haawanikwi mune mamwe mabhuku anana Matthew, Mark naLuke, asi anowanikwa chete mubhuku raJohn rinova chapter yokupedzisira. Mashoko aya Jesu aida kunyasa kuziva kuti munhu wandasiya uyu, kana munhu wandapa Juda uyu, rekuti agozosara ari mukuru wevadzidzi, achasara achiita basa nemazvo here? Hakuna mubvunzo wakambobvunzwa vadzidzi vaJesu wakaoma sekuoma kwomubvunzo iwoyu. Ndoda kuti even nangwe iwe une mumwe munhu, hama yako kana mukadzi wako kana chii chako, umbowana nguva imwe yaunomubvunza kuti unondida here, unzwe kuti achakupindura achiti kudii. Mubvunzo uyu Simoni anosvika pakusafara, kana kuti anoita, tingati nemuchirungu anoembaraswa nemabvunziro akaitwa naJesu, nokuti anobvunzwa katatu, unondida here? Unondida here? Zvinoreva kuti uchasara uchiita basa randakakuti ugozoita here? Uchasara uchimiririra vanhu here muchiita basa randakakuti ugozoita here? Mubvunzo uyu unoembarasa Simon Peter mabvunziro aanoita. Basa rokufudza makwai angu, basa rokutarisa makwai angu. Chinonzi makwai chii? Simon ari kuriferwa kuvanhu kunzi muchasara muchiparidza shoko raMwari here, sekukuudza kwandakasara nchiita? Musachasara muchitarisa vanhu vaMwari here, sekusara kwawakasara uchiita? So mangwanani ano, munoziva nhasi musi wa5, ndo zuva rakanzi parliamendi iri kuvharwa kusvika adjournment yeparliament. So mangwanani ano ndoda kuti munhu yega yega ari mukati mechannel ino yenyoka yemabhunu updates official, ndinoziziva kuti una MP kana senator waunozivana naye. Kana wanzwa mashoko aya, ndoda kuti utore mashoko aya umutumire kuWhatsApp nhamba dzake, umubvunze kuti zvanzi naJesu, unondida here? Zvanzi nevana veZimbabwe, unondida here? Zvanzi nevana vekuconstituency kwako vakakuvhotera, unondida here?
nhai MP, ungava MP wekupi pamu210 dzese, zvanzi naJesu, unondida here? Zvanzi nevanhu vekuconstituency kwako, unondida here kana kuti waakuda zvigananda? Mangwanana anhasi mashoko angu haana kutarisana nevana veZimbabwe vese, akatarisana akatarisana nema-MP nemasenators. Mubvunze kuti zvanzi nevana veZimbabwe, unondida here kana kuti unoda dumbu rako? Mangwanana ano mashoko angu akatarisana nemasenators nema-MPs. Zvanzi nevana vekuconstituency kwako, unondida here kana kuti unoda dumbu rako? Unondida here kana kuti unoda zvigananda? Nekuti mangwana musi wechipiri, musi wa6, parliament inenge yavhurwa, impeachment process inenge yakunotanga. Mubvunzo wamuri kubvunzwa ma-MP nemasenators, muri kubvunzwa semabvunziro akaitwa Simon Peter, kunzi unondida here kana kuti unoda zvigananda? Kana uchindida, enda unoita impeachment process, ndo zvauri kuudzwa nevana veZimbabwe. Enda unoimpicha munhu, enda unobvisa munhu ane dementia, enda unobvisa munhu ari kukonzeresa corruption, enda unobvisa munhu ari kukonzeresa kuti nyika ivharwe, enda unobvisa munhu ari kukonzeresa kuti mapublic hospitals ese avhare, enda unobvisa munhu ari kukonzeresa kuti mapublic schools ese avhare, enda unobvisa munhu ari kukonzeresa kuti nyika ishaye migwagwa, enda unobvisa munhu ari kukonzeresa kuti nyika ive nekutambudzika. Zvanzi naJesu, iwe MP, unondida here pabasa? Nokuti anopinza mabasa ndiMwari. Unondida here? Kana uchindida, fudza hwayana dzangu. Iwe seneta, kana uchindida, fudza makwai angu. Makwai ari kurehwa vanhu vekuconstituency kwako, vanhu vemuprovinzi mako, vanhu vemunyika yeZimbabwe. Zvanzi naJesu, unondida here? Kana uchindida, fudza makwai angu, fudza hwayana dzangu. Hwayana dzauri kutaurirwa vanhu vakakuvhotera, vanhu vakakupinza pachigaro. So mangwanana ano ndiri kuramba ndichidzokorodza mubvunzo uyu, nokuti Jesu akabvunza mubvunzo uyu in a very embarrassing way. Nzira isinganyatsi kufadza, kuramba uchibvunza katatu mubvunzo umwe chete. Iwe MP, unondida here? Ndo mubvunzo uri kubvunzwa nevana vemuZimbabwe. Kana uchida vana veZimbabwe, go and impeach the president of Zimbabwe. Kana uchida vana veZimbabwe, go and impeach the president who has got a problem of dementia. Kana uchida vana veZimbabwe, enda unoita zvido zvevana veZimbabwe mangwananano. Enda unoita zvido zvevana veZimbabwe mukati mezuva ramangwana kana maenda kuparliament. Usakanganwa vanhu vakangoendesa kuparliament. Usakangana zvido zvevanhu vakakuendesa kuparliament. Usakangana kodzero dzevanhu vakakuendesa kuparliament. Vana vavo havasi kudzidza. Vana vavo, vanhu vakakuendesa kuparliament havasi kuwana mishonga kuzvipatara. Mangwanana ano shoko rangu rakanangana nemi vanhu vari kuparliament. Nokuti kuparliament ndo kunoitirwa impeachment process. Kuparliament ndo kunoitirwa impeachment process. Kuparliament, masenators, ma-MPs, mabvunzwa naJesu, mabvunzwa naMwari, mabvunzwa nevana vemuZimbabwe, mabvunzwa nevanhu vemuprovince menyu, nevanhu vemunyika menyu, mabvunzwa nevanhu vekuconstituency kwako. Ungava uri weprovince ipi, MP kana senator. So mangwanana ano, task yandiri kupai vana veZimbabwe, ndoziva message, ndoziva ichasvika munotoiwana chete maplatforms ese. Tora message
usendere MP mumwe nemumwe, seneta mumwe nemumwe anzwe mubvunzo waari kubvunzwa naJesu, anzwe mubvunzo waari kubvunzwa nevana veZimbabwe, anzwe mubvunzo waari kubvunzwa nevana venyika yeZimbabwe, nevana vekuconstituency kwako vakakuvhotera. Unondida here kana kuti unoda zvigananda? Zvanzi fudza makwai angu. Makwai ari kutaurwa hazvi zvigananda, makwai ari kutaurwa vana veZimbabwe, vana vemuprovince, vana veconstituency kwako. Tinoda kutenda Mwari. Regai tipedzise mangwanani nemunamato. Mwari vari kumusoro kudenga, tinokutendai Baba. Baba, tinokutendai nechipo choupenyu, tinokutendai neshoko renyu rokutisimbisa mangwanani semasimbisira makaita Simon Peter. Baba, tinokutendai nekutitsiura, nekutibvunza kuti tinokuda here. Baba, tinokutendai nekubvunza vamiririri vamakati tisarudze, vamiriri veparliament, vamiriri vesenate vamakati tisarudze, kuvabvunza mubvunzo wokuti vanotida here, vanotirangarira here kuti tisi takavaisa kuparliament, tisi takavaisa kusenate. Baba, tinokutendai Mwari wangu, ndimi mune simba rokutaura nevanhu ava. Baba, batai moyo yavo iri mukati memaoko enyu. Moyo yavo yakafanana netsanga yevhu iri murusero, mukada kuifuridza munoifuridza. Baba, chitaurai navo, vafemerei mweya wenyu, vazive kutambudzika kuri kuita vana veZimbabwe, vazive kushungurudzika kwese kuri kuitika vana veZimbabwe. Ma-MP vese vangava vebato ripi, as long ari MP ari kuparliament, Mwari wangu, vataurei navo. Nyange kune zvimwe zvavakapiwa Baba, asi varangarire mubvunzo wamavabvunza mangwanani, nokuti nhasi tazvitaura, nokuti ndiro zuva rokupedzisira vasati vaenda kunotanga kunoita impeachment process panovhurwa parliament. Impeachment inopera, adjournment inopera nhasi Baba. Parliament inovhurwa mangwana mukati mezuva remusi wechipiri, musi wa6. Mwari wangu, vawanireiwo nyasha, vanzureiwo tsitsi, vabvisei kutya kwese, itai kuti vamake the right decision Baba, ichapembererwa nevana veZimbabwe. Vana veZimbabwe vari kugara vachiziva kuti zvechokwadi vanhu vatakanga taisa kuparliament vakanoita zvido zvedu, nokuti tiri mukati medambudziko. Mwari wangu, tinokutendai nezita raJesu takunamatai. Amen. Vana veZimbabwe, toda kutenda Mwari neshoko rake raatipa. Sokutaura kwatakaita, hapana chinhu chisiri mukati meshoko raMwari, chinhu chese chiri mukati meshoko raMwari. Mwari wakatirei nyasha, Mwari wakaonerei simba, Mwari akuitirei rudo, Mwari akuchengetei pese pamunenge miri, tichimirira mukati mezuva ramangwana pachaitwa process yeimpeachment. Ndini muranda werume wenyu anokupai, muranda washa anokupai shoko mazuva ese pano panyoka yemabhunu updates official. Mapango mapengo, muswere nezvakanaka. Amen.